Atikana zvarema pamberi nekondomu. Inini ndinowirirana nepfungwa yamufundisi. Pane vana vekuti wega unotoona kuti uyu anyura mune zvemujoro, akaravira uchiwegonera. Asi tichishandisa idea yamufundisi, tingakwanisa sei kubatsira vana vedu. Ndichapa mienzaniso miviri, wekutanga kuvana vevasikana uye wekupedzisira kuvana vechikomana. Ngatimbotanga nevasikana. Waona kuti warova waneta, asi zvevakomana haasi kurega. Ini ndinoona zvakanaka kuti pama-weekends kana paholiday momboshanya kunzvimbo dzakaita sema-general hospitals, kuwadhi yema-STI. Mukumbira chiremba kuti atsanangurire mwana wenyu kuipa kwakaita zvirwere zvepabonde. Mwana wenyu anzwisise kuti kune zvirwere zvakaita sesyphilis zvinogara muropa kwe5 years zvisingaoneki. Zvinogona kuzokanganisa vana vako even watoroorwa. Oona kudhemeja kunoita ma-STI achishandisa mufananidzo inonga irimo, uye vanhu vanenge vachigomera kurwadziwa nekunhuhwa vari mumawadhi ema-STI. Mapedza izvozvo mochitsanangurira mwana wenyu kuti mwana wangu, chido changu changa chiri chekuti urege zvemujolo. Asi nenhau yekuti ropa rako riri kukurira, ndapota shandisawo protector, shandisa makondomu kuti zvinhu izvi zvirege kukuwira. Munonga mamutsanangurirawo nenjodzi dzevasikana vari kufa nekuda kubvisa pamuviri. Saka anofanira kuziva njodzi yezvinhu zvaari kuita. Mochitomukurudzira kuti mwanangu, chizvidzivirira kuti zvinhu izvi zvirege kuitika kwauri. Kana kuri kusaidhi revakomana, baba munenge makutotora mwana wenyu moenda naye pasaidhi, motokurukura naye kuti mwana wangu, ndaona kuti uri kuzvimiririra panhau dzemujolo, asi chinzwa kazvandakukutaurira panapa. Inini ndoda kuti uzvimiririre pazvese. Kana ukamitisa mwana wevanhu, make sure kuti unokwanisa kumuchengeta. Inini handisi kuzochengeta mwana wevanhu ane nhumbu yako. Ukamitisa mwana wevanhu, ndiri kukupegera pakona apo, ndiro pauchasa musha wako, ende handisi kuzononoka kukubikisa. Kana muine album yema-pictures iyayai, baba motora album iyoyo mogara naye pasi, momuratidza kuti uri kuona vana mukoma vako ava kana kuti vana sekuru vako ava aiva ma-legends kana kuti vaizviti ma-legends, asi vakapera nenhau dzemujolo. Motomboratidza ma-examples evamwe vanhu vachiri vapenyu vemazera evanhu ivavava. Motowataura kuti vanhu ava mazera ana nhingi, asi nekuda kwenhau dzemujolo idzi havasisiko. Mujolo uyu hauna mugoni. Saka iwewo kuti usapindana nezvinhu izvi, ndapota mwana wangu, dzivirira. Zvidzivirire, chishandisawo makondomu. Nokuti ukamitisa mwana wevanhu, momutsanangurira zvakaipira kutanga mhuri usina kugadzirira, uye momutaurira zvakaipira zvirwere zvepabonde, uye movha mainyatsomutaurira zvakasimba kuti 1. Shandisa makondomu. 2. Usanyenga underage. Ukangobata underage chete, inini sababa wako handikumiririri, ende kujeri unoenda. Mwana ngaave nechokwadi chekuti kana ropa rake rakumutapirira achinzwa kuda kuita zvemujolo, asi ngaazive kuti 1 round inogona kumuunzira matambudziko akawanda sei. Ngaanga achizwisisa zvakadzama kuti chinhu chaakuda kuita che10 to 15 minutes chine matambudziko api. Kana azosuzvisarudzira akakupfuurira chiita oita, asi pazvinozoitika anonga achiziva kuti imimi semubereki wake makamuudza zvakajeka, iye akazvisarudzira ega, nekuti kudzivirira kuri nani pane kuzopinda mudambudziko.